An old photography showing General Constantino Chiwenga kneeling before President Emerson Mnangagwa is circulating on social media, sparking heated debate among Zimbabweans. Tsaramena mashoko epicture ramuri kuona riri kutenda pasocial media seramuri kuona raposwa rakanzi zvaendwa richionekwa kunzi VP Constantino Chiwenga vakagodamira aiwa mutungamiri wenyika sezvamuri kuona naFirst Lady panguva ino zvichipa a significance of respect. Zvoita kuti vanhu vataura zvakasiyana siyana. Remember subscribe or like out on the bell icon. TSHABANGU wamudanyura achiti the image which is gaining attention this week shows Chiwenga seemingly bowing before the president, prompting many to question whether it reflects submission amid ongoing infighting within ZANU-PF. Social media users have been quick to speculate. On Twitter, user commented, Is this a show of loyalty or a desperate plea to stay in favor?" Another added, "This picture says more than words. ZANU-PF's internal battles are out in the open." Political analysts caution against reading too much into a single photograph, but note the timing of its circulation is significant. Vamwe vanopindawo vachikomenda vachiendambira vachiti this picture is as old as your great grandmother. Vamwe vachiti is it ZANU-PF culture to kneel before the president or first lady? I've observed that since Mugabe era. Vanopinda vachiti old picture simba, mumwe achiti respect, mumwe achiti bend the knees. Ndo mashoko ari kuda panguva ino ari kuonekwa kunzi zvaita kuti vanhu vataure zvakasiyana siyana pamusoro pemapostables ari kuitika muruling party ZANU-PF. Kuti VP Constantino Chiwenga is he submitting nemutungamiri wenyika kuti arequest for favor or what? But panguva ino kuchiapia chinokunzi this picture is an old picture. Panguva ino vanhu vonzi aiwa chitarisai the timing kuti why are people releasing these pictures. Pane zvazvingange zvichireva. Pinda kumessage menu uzofukira any more today pamusoro pechitiko ichi. So unsubscribe or like, hit on the bell icon.